ndakaona nde muri kutsvagira vanhu vashoma shoma ndikazvitarisa ndo zvagara zviripo vanhu vashoma shoma vamunoziva vananavo ndo vachadya papi ipapo vamwe tese hakungoperekedza mangwana todarozve kotsvagirwa taatawana nzvimbo kwakati ndevanhu 3 vanozivana ipapo vamwe vese hakuna makomeredzika zvinorwadza zviri kuitika izvi ini da kutaurirai nyaya yezvikoro yekubhadharirwa ini mwana wangu ndakatopera kuita chembere ndeka kutonyorerwa matsamba kutodii kuramba maovheta kumaofisi kutoramba saka mufunge kanyaya iripo mashefu endai munotaura kuti vanhu varwadziwa neupenyu nekuti even tikada kuti province ka iyo zvitinonzibvisai madhora rimwe rikuenda kuprovince rimwe rikuenda kunational kutofidha vanhu ivavo vachifidha futi vekumusoro vepasi hakuna kana chiro tikada kutaura futi nyaya yekunzi zvacho mapuwa bhasikoro racho rikupa 1 2 3 vamwe vese hakuna dhororo saka imba yacho yavakwa inoratidzwa vanhu vakavakirwa 1 2 3 vamwe vese vari kutambura munyika saka makomeredzika tarisaiwo isi tinofamba unoenda kumaruzevha unonzwa tsitsi unoenda kupi unonzwa tsitsi nyaya iripo chaiyo katisada kunyeberana endai munotaura kuti kana vachifunga kubatsira makomeredzi ngavabatsire every comrade nokuti zvamuri kutaura ini ndakaapply mari dzichatotanga ndikaendesa asi kanhingiriki kamwe kuapply uroro ukaona akapiwa nhasi ndiye achapiwa mangwana zvofanana futi ari pachigaro ndiye achipiwa futi asi vamwe vese tiri kufa kutsigira zvataurwa tinenge tichifa zvakadaro minda dzacho chii chacho mashefu muzvinzwa mungatitaurira kuti tsvagaitwi nzvimbo tsvagaitwi kanzvimbo mukatokaona neshamwari yenyu motobatana pamwe mozi taita maproject dzimba chaidzo takanzwa nekubhadhariswa bhadharai kwaoneka dzimba bhadharai kwaoneka mastens chabuda hapana saka nyaya iripo ka ndeurombo chete kumakomrisi pasi apa ndezveurombo chete tinomirira kukambena nekuitira kuti mire kumusoro mudye chete